Nanoimba. Ndoda chacho zvitinenge zvakabvonda. Ko kwenda wapi kazi? Anotsvaka so. Vanobika ka? Maswera sei kunemi? Ndikombovhidha kagazeni yangu yabva kuLondon. Muriona gazeni yangu yabva kuLondon. Chikuidzisa traditional food. Maswera. Gazeni yangu yanga yani 3 years. Gazeni yangu isingaziye kumba. Saka nhasi ndaiunza ndikati no. Gazeni ka. Kuno kuvanhu vari kudya miriwo nemapotato. But isusu hatidye miriwo nemapotato manje. Amazvona. Ndikuti ndikumborakidza cousin yangu yabva kuLondon. Handikukutaurirai. Yabva mhiri cousin yangu. Say hi to the Hi guys, I'm a bit too busy eating here. She's eating. My cousin is eating. Ndati cousin handei unodya zvekuZimbabwe yoti kudya hanga. Hanga iyi yatobatwa tiripoka. Iya yeblack and white. Ndobva yauraiwa. Zikandi. Chibikire cousin yekuLondon. Zvese izvo. Nemazawira. Tichidya tichifidha cousin yedu yekuLondon. Unzwe mumwe munhu achitanzi idya mirivo nemapotato. Isu tiri pama-ARV taramba mirivo nemapotato. Tazviramba. Hatisi kuzozvitendera. Cousin, how is the broccoli? Iri kufara here Zimbabwe. You are lucky to have a cousin like me. Handidzoke uko. Haudzokeri ka? KuLondon. Handidzoke. You are lucky to have a cousin like me. Indeed. For me only. Yo hanga iyi yema-black spots yatomhanyiswa tiripo ikatorova chi. Tikati cousin muswi wemombe uyu tikudya zvese oxtail. Kungoti uyu anokara muswi wacho wangu wakakura. Kukara ndosaka uchivhuta. Handidye mavheji. Ndatotakura toothbrush yemagetsi yandapiwa necousin. Ndikangopedza ipapa. Ndikangopedza ndautokwesha mazino netoothbrush. Ndo ndapinda muLand Cruiser. Oh my goodness. Ndisiye zvangu ndindadi. Vane matumbu akarembera kunge mabhodhoro enenge achirwadziwa. Seninini. Karwadziwa nena upori. Unotokwira BP uchikukura ini ndichingoenda. Iri kunaka hanga yacho. Hanga yacho yanga ine zita here. Hanzi hanga yanga ichinzi Petunia. Hanga iyi yanga ichinzi Petunia. Yatouraiwa nhasi because tasvika panzvimbo. Nokuti ndavaudza kuti ndiri special guests wema-ARV. It's very special. Kuyanzi mirivo nemapotato hazviti. Isiye zvangu ndakatambura stereki pana. Ndakatambura ndonzanzi usataure zveglory yaMwari. Because pane vanhu vanofa negodo. If you like, die 10 times. Vari mahope vangu achinditukira Land Cruiser yangu ane matumba akarembera kunge nzou yakabatwa chibharo neshumba. Ndobva mamanzi adarikidza. Vakungoukura. Ukaudza munhu chokwadi anoputika so. Ukaudza munhu chokwadi anoputika negodo nehasha. Inini manga ndisi kuzomborekera ndokuputitsai.
Cousin chimbotaura chirungu chako. Hi guys. Mina ndimbotena cousin yangu kana chirungu. Hi guys. Chimboti eating. I'm absolutely having a great time out here. Are you having a good time, cousin? I am. It's been a long time, cousin. It's been a very, very long time. You have a vegetable on your mouth, cousin. Oh, I do. Yeah. It's eating. Sorry guys, I'm gonna eat. You are eating? I'm eating out here. We are eating with my cousin. Today is my cousin's day, where we are just eating and it's Sunday. You are used to the weather, I am. to the cold weather. You are turtleneck. What is that? I'm wearing a turtleneck. What is it called? Polo neck. Turtleneck. Oh, it's a turtleneck. We call it a polo neck here. Well, I'm wearing one. It's really hot. I thought it was going to be quite cold. My cousin is amazing. Look at that. These are my friendships too. Look at them. Life is good. Hi guys. Ungazvibvuma here zvemuriwo nemapiri. Azviiteka. Mari ngaichikiwe. Mari ngailambastwe. Takanyanyotambura cousin uchaziva here paya uchikwereta bhutsu. Ndakakwereta bhutsu asikana pagraduation yemwana wangu. Vaudzana mbwa. Regai ndidye nyama yemika. Idya rifa. Ende udza vanhu kuti Mwari ari glorious. Idya rifa. Mwana uri kwaya mavheji ndatongoyasiya. Koma USA ari kupi timbotombo mapurisa futi. Ari kupi koma US nhasi. Timbozvotesa. Because kuna vanhu vanozotwa nezvisina bangu. Imi toda kudya ndeyazospoila cousin. Ukuiona mari? Do you see money? See money here. Do you see money? Come to Zimbabwe and make money. Explain money. Count. Do you know money? Cousin, Maria is saying that we will lambasisa. Why sure? Living large out here. Large. Cousin, me, I don't like to go abroad. I am in abroad myself. Cousin, me, I'm abroad here. International. I'm international, national. I make my money here, cousin. Show them this. Yeah, is it your fish? I can't go na zizwe. What's the case? We had to get 10. Dad. Ulambasa kechi muchivukura. Ulambasa koya imwe yanga iri kubhutu waitola. Fish. Mari. I want to. Iwe ngatitike mari usatisa zvokusora uchilimitwa nemunhu. Kana musingade munhu musamfollowe because munorwadziwa negodo. Kana musingandide don't follow. Tichinzwa anonza neko. Ma US vamwana vakaona ma US otanga kuti hasake ibva yapa kai. Ibva yapa mani. Wauze kuti tiutsvaga kuti driver weRand Cruiser. Ewa chalano driver. Driver dzese. Anamba kurwadziwa kuti ndane Land Cruiser. Ndinoita kuti mutadze kutenga matime hombe. Kutonyora pama Facebook. Imi tisiye tidye mari dzedu izvo. Excuse me, ladies. Yes. Just checking. This guy is very handsome. Look at him. He's so cute. And he's very friendly, this guy. Just checking on your house with me so far. We are nice. How is you yourself? I'm perfectly well. Are you okay? I'm okay. Do you have a girlfriend? This my cousin is from UK. I can make you meat so that you can cook for us at home. It's okay. You are a good cook. This cousin is single. She's saying, but I'm seeing a ring there, so Nah, it's a fake ring. It's a fake ring. it's a big ring. Do you know which ring finger? What's Yeah, the ring yeah, finger? I Which know. one is it? And was the one. This one, right? Engage and then the ring for the wedding. She's not wedded. Did you see her hips? Cousin, simkaone my hips. Look at the body view my cousin is. Iwe. See my cousin is too united. Come and meet my cousin. Hello. But what is it? Hey. Hey, handsome. Come, let me give you money. Give me money. Come and take US. So you see. Oh, Jesus.
Noenda ku UK kunoite inoenda ku UK ndichishanya ini mari yangu iri munomu mari yangu iri munomu ndiri kuita mari zvimwe zvokuti kana ene ndiri kuita ina ndombodi kunyeba ina ina nzitombotambura ina handitusi tombodya veji nemapeteto saka siyana ineni Oh, Jesus. idyai mega kana muchitambura musatoti vanhu vese vapinde mutreni yena kushanda kunosiyana kuwana siyai tidye takatambura imamuzoti kana varombo vakazoita mari vanonedza kuzvihira hanziendisa maba Matis. Cousin, if you want some more, I can order. If you like to eat the bake of the pig, I will order. Side portion. Why ukutonzwa kurwadzi here cousin? Cousin idya mari ya cousin. Cousin akazowana mari atambura ka. Unongozivawo. Cousin yangu yakabatana cousin naye wachiwanikwa. Ona ini ndakutodanana neka young blood izvezvo. Young blood. Cousin yangu yakaipa. Ai what I say, check my cousin. Hi guys. Bavamba chenda huko. Hai. Ona kachuno ke cousin yangu. Hai katwange kemagu. Cousin chimbovamba cousin jaya cousin. Nanogeza maoko. Iwe. Ona cousin yangu. Cousin. Gaza hapa cousin. Hapa cousin. Aiwa hapa. Wanoita. Ona chicks west. Cousin yangu ndiye kuji west mala peje. Mukona dumbu. Dumbu kuja flat mngona dumbu ngechigubu chemasezi. Aiwa cousin wakanyanya. Cousin ndida kuti urorwe na minister. Minister of something. Ku UK you. Kana ingori natural. Cousin uchanyebe muno mutakanyanyisa nematumba anenge washu. Anenge dishira wangu achigezera. Chiri kuda kuziva cousin muri kujima here. Aiwa kana mbojima. You eat healthy. I have a healthy diet. What healthy? Tell us, cousin. My veggie. You look like Kim Kardashian. What did Kim Kardashian? Kim Kardashian. Kim Kardashian. Hey. vamwe vakurota Ndinalo kuroti. vanarota zavaititindarota zvaudatsana nguu Naiwelo, uya nezvigubhu ndida kusa chikafu changu handichisii. Uya nezvi my dog bags. Yes. Handsome. Uya namakela izi handisiye chikafu changu chadhura ichi. Isa chikafu chese ichi, isa chikafu chese ichi. Nyama yese mbudzi nemuhwai yese. Saum. Kweyo unodya fishi yako. Unoziva vanhu vanotengerwa zvinhu vanonetsa. Chii chawaita ichocho? Inini ndinobvumidza kusamukela ndindatenga. Iwe pedza fishi yongo chiwoda fishi yoyo kuti kasina kuipedza. Rova fishi zve hapana haisisi kusamukela. Ndokufarisa kuonerwa chioda zvinhu zvakakura kudarika mutumbi wako. Peka vasikana mari yakawandisa yatabvisa panapa. Isai mukelaiti musazoisa zvimasadza zvana. Isa beans nenyama yangu iyi. Sadza wosiyo. Iwe unonzani wakanaka zvekuti une murume. Uri kumuda? You look lovely. Very lovely. Una here ndokutsvakira mazano ndiri kuconnecta vanhu. Ukumuda here? Alright. Une makore mangayo? 23. I was 18 here. Kwewe yenza mune mingani? 28. Auya anoita ona my lips. My lips ako. Aiwa maveji tinaomba kwedu. Tinoisa maveji. Isira vanhu vakanzi vadye maveji nemapotato. Isa hatinambopinda muqueue yoyo. nemapotato ndetinodwa
handsome ndakuda inonitora change ye20 ka ndoda kusira 5 US yongoti ndakufarira zvekuti mufariro na inanoyana change handsome lango kumwaine ka 5 US ha wakazvarwa mai wako ari kwe vari kwere moms lango kupa mari yemalooks akho chete hai chai vamwe vanhu vakazvarwa nokwana kaita murume akadai ndorova vanhu vakafa kai ndorova vanhu pamurume uyu but hazokunde zizo boyfriend yangu yakanaka boyfriend yangu inowachisa madinga ukune muzimazi haiwa zizo kuseri zizo yamurume pane mamwe matachi katinoona unofunga kuti murume wangu yetaura nezvemurume wangu chimbotaurawo iwe chimbotaura nezvemurume wangu usarwadziwe unomuona sei haiwa murume wako ndizvo aripo ka kana makambonzwa kune vanonzi varume haiwa zizo bvunzai ini ndakaona murume wangu iwe ndenge ndiri mumaarms uri kunzwa ndichimarinetwa unoziva ndinokwana mumaarms emukomana uya ungazomboti Ben10 odoti ndisekuru Bruce haiwa sekuru Bruce mwana uya ungazomboti mwana mudiki unoziva pano nditsvoda kudai achiti zizo pamike ndinonzwa kuchema cousin, you are going to meet my cheers to good life, man. Cousin, if you see Zizopa life, I know you will try to snatch him away from me, but I will beat the daylight out of you. Mind your own work. Also, you are coming to Zimbabwe. Don't talk my man. I will try. Zizo has been causing a lot of trouble. Varume vasingaende kugym vanezvima one pack vavachirwadziwa. You know, because Zizo has got a 6-pack. And if we want to calculate more, there's another pack which is hidden. It's a huge pack. Guys, I am done. Oh it's called a pack of lambasting. Oi. My husband is better than any other stupid husband in this world. You see this husband with big stomach like tap water. My husband, I no guess. If you hear him coming from Anwebut, and I know with it, Papa is got a tattoo somewhere, and then somewhere again. And you know, he respects me. He calls me mother, and I call him son. Mother, son. Unoziaka murume asingamakise zvekuti unoti don't worry murume wangu ari kuuya urunzwa ndiye murume waZizo amakise dressing kana mota yake iri mudenga kudai kuite zvimwe zvivarume zvokuti zvinongodzwa paFacebook madhava vana hunhu iwe une hunhu ndohunhu wako ndo uri kutadza kutenga kana motikari yakakwirira yaine besu inonzi ipi ine besu hapana achivukura asina airtime Zizo mukuru asikana kana ndakambonyengwa gore rino Mwari vakandipa munyenge unoziva kuri nyengo rwokuti unoziva pane kumwe kunyengwa kune mabenefits kuite kumwe kunyengwa kuti nai Mwari muedzi uyu paita magic chan pana unoziva pane rimwe runyengo rwokuti unoti Mwari ka chii chamakandiitira mandipa inonzi damage yemurume kuti wange murume uyo wandaive nayo handiti nezuro paya yakati ari kuye ndobva bamukuru vamutuma kunotarisa zvinhu zvedheko hanzi zvemuchati handiziva kuti vada ndichatisa vanhu vachonova nespeed vada kuti ndichate ini nasandaoda uchati ayo muchiperekedza munoperekedza kazani anoperekedza kazani uda kuperekedza kazani ndomutyira uyu ari sex uyu anoita zvekutoilet ani akamira kutoilet kazani aipa vanhu matishu handiri kuti kazani
auye because izvozvi zvarusvika time kazeni ukaramba uchiuya mubedroom mateitirika upfeke muchakupa dresi rekupfeka because ndaona wanditorera murume ai handizivi kuti yabva kulondon nguva inonge ichiuya murume wangu unoona kuti vanhu vane ane zvakateya sei wabva kulondon nguva yazizo zviri prophetic kuti una mwe murume achivukura apa mudhafa akakura kunda vhitsi yaanodhiraivha ane achivukura chii murume anokurira vhitsi murume mudhafa anofanira kupindawo mota hombe varume vateti vopindawo mota chii handinozvona kotongovukura uri kumukira kuseni kunoite chi everyday uchadza kuupgrade izvozvi ndakaupgrade land cruiser yangu anzi ndeyazizo imunofunga kuti zizo iya mazuva anyanyoda kumuisa mudenga matina anigozvitengera ndega land cruiser izvozvo ndo zvandichamurambira zvekuti moda kunyanyomuisa mudenga mutanzi anonitengera zvinhu imi ndozvishandira inini kazeni unge vasiri happy vako here ntombi zoto wavaona vasiri happy nona usa happy ameno rimwe guru iyi gogoso hanzi hausi kuvara unoziva makuru ezvaanoita amene guru iri razviona kupi zvakuti hausi kuvara iwe ada kuti uzhinye zvaajairaka iye anozhinyaka kuti chii uri radio tu here noizi kuti ari uzha ndozva ada kuti ubaba muudze kuti you are from London. I'm from London. And in London, you are not paparics like us. No, we're very calm and collected. Full of I know. Hey, cousin, ask kufara cousin yako. Mwana wambo yako. Mwana ayamba kwenyu. Unozvitangira manje. Vanonde kukomenda nemunhaziri wekumba kwavo. Ufunga kuti cousin yangu yauyamba kwangu munhu akutotaura zvokuti is not happy. Iwe akauya ikoko unomutengera kana sadza nemadora. Madora chaiwo unomutengera. Hauna kana sendi. Kana veggie nepotato chaiwo. Basa nderongokomenda paFacebook kunge comment webhora. Futhi uri komendeti webhora here unoya uchiti komenda gara pasi ena anokomenda kuredio tu wauda uraraka ndosaka uchifuta kungodya kuvati chija wakutoshamba ngai asikanaka ikazeni yake yaanoda kukomendera izvozvo unofunga kuti kana kazeni yangu yabva kuLondon all the way after so many years kuzondiona iye woti haisi kufara ikazeni mwana wasekuru vako here ndakukubvunza komendeta webhora uko iyo kazeni iyo Where is she? Hi. ona skin yatosiyana neyangu iyi ine mabhurukwa acho ona musiyano weskin London is good cousin. London is good. London is good. I'm going back with you guys. Indeed. We go back together. Kwazvo here? Cousin yangu apa maziso ako. Shokwati murume wangu akauya uchida so maziso ako kunge nyengeresi. Ndati ndine hembe yandichakupa kana murume wangu asvika manheru. Ya uchapfeka. Zizo iwewe zizo kana uya unongosvika kuti makadi henyu anti otopinda muspare usabudikire cousin please handisida kumushaya murume wangu. You promise? I promise. Anditika peace. So guys, have a good Friday. Ndaidango kuratidza kuti cousin yangu yaland saka ndiri busy ndosaka ndiri kukata macalls enyu nasi because cousin yangu iri panapa. Yes, Melsa is mfana wedu futhi anonze Melsa Chikumba. Hi Melsa. Hi cousin yedu chayo manje cousin from afar manje from Mutare from Tine dress unza hii dress la mtoto chone. Nei. Tine dress la chamupa kana zizo awe. Anzo richi bura cousin. Richi?
Hasn't did she? Andori chibhora chiheavy ka. Like you are united. Oh, okay. Oh, bye, guys. Anna Talin Timoreseyo, yes, Tali. Saka Friday, Konde Mkomongo Lipros. Lipros Murisei. Makafamba Mushe. Imwe Amayedu cousin foot. And Samana Bill, my will, as it over. Bill will return say, Yakoban. As I bill Yakoban. Abanam Syro and decided. Bill did it say. So we don't say it. It's a Biura we have a command. What is this bill? Hello. The first one with purple. Hi. If you don't have questions, Hey. your job then. My user. Biwiri ndera mari ere. Hello. Biwiri ndera mari. Saka muri ninda jazu zoseizo. Abantu abachichira. Basikana wona izwe kuita basikana. Hey. Koka. Jaranga chota hanga inodhura daizo. Une mari. Waoda wokuseundia. Une munhu ngazvimirira. Tongwa zvoda wofichi yakakura kudaro kuti. Toilet iri kupinda. Ndazviparira. How much is it? Maiwe. Toilet iri kupi. Toilet dog name. Ndoda kuenda toilet. The baby battery. Aiwe ndaita mudumbu. Iwo choda fishi yo. Unoiziva fishi? Ndasingazivi fishi amusiko ndanyatsoiruma vese. Badhara imega. Badhara yamaiti. Kazi naona zvimapounds. Badhara ipo zamapounds ndo akatozara vanhu. Kazi. 42. Only. Nayi. Mafika zebhonda yanoita kunge vinonzi. Mafika zaya emabhondi. Tipei $2 handbag yangu haitakure $2. Inoremera. Yemunomu. No, yekwaAmerica. Because handbag rangu haritakure $2. Hazvigoni. I don't got it. Right. My How US. much is it in bond? $2. Nandite Yeah, I got that. $2 is 46. Oh, Maria. It's 46. 46, I don't know how to 46. How much you need? In bonds? To the US in bond is 46. 46. I think I have that. Cousin Maria from Zimbabwe, you want your name. Cousin, when you corruption, you want to change and why marry. At the airport, because I had to get a SIM card. Did you get to see care? Oh, cousin. Stick and no cheese. Well, I don't just say, I want cousin, I'm British. Yeah, this is not working, is it? Cousin, you Sabir went in the or 36? Under 46. Oh, 46. 46, yeah. 46. Yeah. I don't know how much is that. Thank you so much, Enza. Enza, mchimpa hii mpei tipi, na mvari. 42, that's 42. Okay, do this. Ipa Enza Maria drinki vaskani. Enza mati seva. Inda badaro chikapu next time manongo ota zvinhu zvakakura anomira nebreti yake.
Mune plate yake. Yakudzosera change lapha. Yeah, and get change it. Myself, and get change. Hey. Hey. Ngizabude mjiji kazini. Asata Wapa uyazvimba. Konyuchiwa yati ndaita sei bona yedu. Zvinoika ndiruma ndikazvimba indakazvimba kare. Guys, we had a nice time with my cousin. It's been lovely. Takusvaka kumwe kwekuenda nekupiko kune mafara. Tiende kupi kwasika. Tinosema. Cousin unogona waswim. I'm not gonna mute it. Nandigona. I'm not gonna mute it. I can't swim. I've never learned how to swim. That's sweet. What's a dessert? Is it a dessert? I guess it's just clearing your mouth from all them. Is it a dessert? Dessert yo chaibhadhara. Dessert. Naimi ndekupiko kurukika tiende ndida kuendesa kazi. I know, right? Kana kubhawa rinopika kana kuchechi. Chero kwese tinoenda. That's nice food. Kuchechi nhasi kwete. Thank you so much. Wait. Oh. Wait, my cousin wants to bless you. I'm rushing. Cousin, mupe cousin, muruma kanaka uyu. Thank you so much. Oh, thank you so much. That's for you, not for anybody else in there. Alright, cheers. It's for your drinks and all that thing. It goes in my Come and kiss me because I gave you plain man. Kiss me here. No, you're serving Come and good. kiss me. Really good service. Kiss me. Come and kiss the Everybody else how to be. thank you so much. kiss this side. Kiss me. Let me be. My cousin, where are you going? So looks like a kiss girl. I your cousin did not kiss her. Cousin's gamma. Guys, let's go. Let's go. Oh my goodness. Yeah. Thank you, thank you. Let me carry my horse. Can I get us here? I'm not to the big. Huh?